Chinonzi hot dog ungwe handiti haisi imbwa inenge yabikwa haisi nyama yembwa inenge yabikwa ichienzo iyo yozo chikewa ichipisa asa hamunombo bvira mapindo kana kuma shop ma cafe ma chichichi ma takeaway ma cafe ma restaurant hot dog zvorei zvinoreva kuti pane bhanzi riyari handiti pane bhanzi rinenge riripo handiti rinonzi hot dog raw handiti kozoita Russian sausage rinenge rikana sausage rinenge riripo handiti iko pakati kwaita tumadomasi domasi kunoita zvima spices zvinoiswa ipapo handiti ungeterera aika terera usawanze nhau izvo zvizvika kutara chokwadi kudai on nasekuru wangu kudai unorambwa nasi imbwa woto baimba ibata ground chika huro what dog chikafu chinotengeswa kwacho itambo yacho yakatakura kudhura kwainoita hot dog aritombodhurira netambo yakatakura hot dog chikafu chinowanikwa mumarestaurant kuenda mbekazi inotiwai haimbodhuri pamwe idhora 50 kana dhora kwete zino tomanemane matambo akadai tutaga bhaya wetambo kuti ukwanise kutenga hot dog tambo yako tokunzwira tinongona rambwa